Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndipo mukuita si tsadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa tokupeka timu yangu basa tapina pane zviri kupisa vanhasi mokopa yoshi bata subscribe so that zvichiyamusare pane zvinenge zvichiitika zvichipisa paSokozo TV anditi then tisinene nyeri chikufambira nyaya pama updates da Ginimbi kune nyaya yapisa iyi nyaya ya Freeman ane chake chazomupfirisira chamuputikira mushure mekunge Freeman anga isa post yake achitiwo vane chuo yavarova Friday, Saturday, Sunday. Then the fund was just a comment here. More go on screen page. You tell to call. Musko na chema Ginimbi. Then the Freeman do papindra which as muri yangu ya kafe nenzana na Ginimba hafa. Saka hizo tete mafanzi hopo arunyunyuja arubucha bana Freeman kuti why une moyo wakade so ku always pacho ngori go. Muchimwa muchitase muchijya mari mkomana. Afa muri yako kutoza nzofanya nzara. Zone remega post in comment shiri pa screen page. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete. Ayo kana mune zvekutaura munongozochi mu comment section imomo mukuti mune chongo senyai anditi chichifambira mberi ilipo pa social media ma streets imomo muri kupisa timu yangu nachi tamba namo chifamba namo nazokona jumana na 15 malambo iwo arikunzi apindira pa Zimbabwe shaku namo kwa Boss Ginimbi saka panda chiti mbokuradza ipombi dziri kupinda kunhamo kwemkomana ameroti all pasi yakamiswa kuti zvichazofamba sei pati pombi idzo zone remeka. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.